Chini, Pakuda msozio. I mean like God is watching. Pakuda focus bro. Pakuda microscope. Pakuda something dope. Zvinongo rwadza wangu. Everyday ndiri up na 4. Chenjereka paiwa. Pamuri kufamba musiri careful pane magaiva. Pati kufamba tine makudo pane masniper. Taivi navo vataitemba vakazotiziya wangu. Mensiti vapanisha. Anga tatine planet atakameka. Zimwe takakunda zimwe. Go sister vanelo zvirize. Siyana inesu kwa nayo. Ndozva munoita vakashata makuto varidhira vakanakawo nzvimbo naye wakomana. They want to see vanhu vakangozvigezira vari kuzvifambira. Vanhu they are so annoying. I wish that's number yako gogo. Data karatiri kumba. Just take your walk to Zikira Kumba. Can I do it? Come on. Konje makafanana wani matumbu mese muri panza ndiri makapfeka zvakabvaruka muri ma triplets chi problem ende yo wamwe ndadira Sorry.